Kalau mudah-mudahan di madonga mafondo maira fura muleu tabokuwa yo zabu mabruza 1980 mandori ma fo sabe pasna kana dam digo pasna kana muka bazan saka ni shemi sama ngetu manjwa gura peram namaj wakin sama doanga wakaya bana bisa di mana kita terus munda yoru mai ba munda wala ko mani ba ngwa so inda kula ngeke makoreza what for that is from 1980 to until yo uji munda kula sasa makoreza bongo fungi indu ngomle bada itoda wakaya ene mina ke uru bana uru non dewe watu di itu mandan galo me undra diga mundra zo de so de re mudu mandan ke ba di du mandan ke du ngoti taga zo non di sima diga boy do gado wala mo bari mo afda forfa de indori magati zi mo su gure ni manji ni gairi mau pada nunggu budaya itu tahu sabukan nanti sabukan oke cara ini kas uya satu ram tadi kas cara kas itu juga andi wirane kutaura kwari ronzi Kingston wanza sub Francis Magvurud cara itu baba sabudzika wari kunyema nekuda kwekuti munda vari kutaura nezvavo ndakazvarwa uripo baba vangu ndiye anga akaganurana munda iwoyo nasamarondera kwete nasapudzika zvadaro ininiwo ndakanonoka kudzoka panzvimbo nekuda kubuda kwatakaita kubva kunyama yedu tichienda kukipi takabuda muna 77 pataenda kukipi hondo yedza yapera mu1980 zvekuti paari kuti wakatokuwana sabhuku kutonyerwa nekuda kwekuti ana 1980 anga achitori ne17 years kuti kana kurora ngasitaro kurarama kwese kwataita iko baba wake chaiye anga aripo wakazotofa gore rinei uye manje munajanuary february nyaya iyi yemunda iyi yakanga yaapo mushure mekunga sakudzika vakunesana namukoma wandakazonza kuti ari kuno nenhau dzeminda asi chavaizoita kuti wazosvike panguva yekuzonesana namukoma yakanga iri nhau yekuti sakudzika wakasungiswa namukoma mukoma ari munebhaud achibva mhangara nenhau yekuti airima mbanje aibva aenda kujeri saka matorero anga akuita munda wangu inini wanga wekuti ndikuda kuripwa inini kuti ndakaenda kujeri nekuda kwekuti mukoma wako iwewe akandisa kujeri saka inini ndorotora munda kuti uite wani tokatakati aiwa zviitiso kudaro nekuda kwekuti munda uyu wagara hausiri wababa wamukoma asi munda wagara ngewababa wangu inini uyezve baba wake nababa wangu vakandokura zvewari wese kunyangwe musi wauya dare rekwamutasakunu richiuya kunyaya uku sasabhuku inini ndaiyo nyaya namukoma wangu inini sabhuku uyo akatiza ndamunza kuti dare rekwamambo mutasa riri kuuya uyai tiite sei munofanira kunga muripo akatiza munda wangu wacho wandaiklema nezvavo ndiwoyo vabauya ukaonekwa nedare rekwamambo mutasa ndichinongedzera nenzvimbo yacho iyoyo saka zvadaro zvigore rapera ndipo ndakazoti imimi zvamaakurima munda zvauya sekuti murime munda wangu matochera mapoma kana mati imi munda ndeyo muchidaidzai baba wenyu nababa munini wenyu nasekuru wenyu upambare nambuya mbare ndisingadaidzi hama dzekwamandiwanzako haana kuita saizvozvo
asi chisimba chakashandisa ngechekuti iye pamazuva anga apfuura vanhu pagore rapfuura akapiwa chisimba cheusabhuku kuzi ndibatirewo bhuku rangu obva aizi ndiani ndiacting sabhuku anga aripo ari acting sabhuku akanga ambomiswa nekuda kuvabereki vake panewo zvavanga wangoitirana paipo mushamari saka zvakaripo koko inini ndaita nyaya namukoma ndaitodzoka ndichimupawo maripotsi kuti sabhuku tafamba takadai sabhuku tafamba takadai kusvika ndagirandwa permission nedare rekuti munda ndewani ndotomupanidzwa kuti outcome yangu ndeiyi nyambiziva pandomupanisa outcome iye autotora advantage kuti izvo inini ndakanga ndombokana namukoma wako saka ndakubva ndatotora chinyi apa ndatotora ndo paakatanga kuti inini ndabusa outcome muna January ndo pabva atanga kunochera makomba emabhanana pasi pemiti zvinotekana nanhasi makomba evaripo pasi pemiti achida kuti zvimwe ungazotema mabhanana aita sei abata ndakainfoma sabhuku wakamupa simba iroro rekuti amboite sabhuku iroro madzibaba aacting sabhuku kuharare ndikavashedza wakauya wakazouya mwedzi wapera uno ndavashedza wakatorana naacting sabhuku mwana wavo uyu wachibva wauya kudaro wakabvunza kuti murundu papa akambomira sei auza zvino baba wangu akanga ane mugano nasamaronda kwete nasakudzika anga asina kana gura rakanga riripo wana sekuru wake wana mbuya wake wakanga watori waindiwo vanhu vaitopota vachitorima kuti munda iwoyo saka andichazivi kuti iye kana akuti munda iwoyo ndewake pai1980 kuti muparimi mamaroora here because mamune 17 years mamaroora here uyezve marondera aizopa inini here wana baba wenyu aripo wasinobvira wakamboparima baba wenyu anga ari sabhuku sei asinobvira amboparima iye akambopita sabhuku acting sabhuku kwemakore anofura 20 asi anobvira apabata parima saka ndobva uchindichamisa kuti iye anondiudza kuti ndamutorera munda pandakatomudza pacho kuti baba mirai heni pangupe hapasi pemunhu wamurukana naye kubva muna machigore rapera akamira asina kuwadaidza baba wake anga chitori mbenyu haana kuwadaidza asi kuchoziva kuti baba uya wafa ndopa uchitanga kuita sei kuchitaura kuti ndatori parima panapa inini paro ngepangwa pawakangokwanisana kukoti namukoma ngenyaya yemunda iyoyo akazotonyepa futi kukoti kwacho akanyorwa tsamba nasabhuku wari panapa anonzi munda ndewake nekuda kuti mukoma akanga ajamba mumunda mababa wangu aibva aenda kupinda munda meuyu sabhuku aibva munyorwa tsamba yekuti hazvisizvo munda ngewani ngewawo asi kwete pamugano saka uyu ave ajamba mugano kubva kwaakapiwa kuchuya kudivire kwangu uko ndiko dambudziko ripo saka dambudziko rangu chacho hasite kuti ndamutorera munda kana kudini asi dambudziko rangu rekuti mugano ngaudzoke pawanga wagara undori mugano wamarondera namandiwanza kwete kudzika nekuda kuti pakasina kudzika iwe wakaita zvokupfuwa asi ndakabarirwa ndo masoko angu mati iwo wakapiwa ini ndakabarirwa abona where is the difference akapiwa nani namarondera rini kwete nasabuku namarondera rini hatisizo takapuwa rinoti haana kutongosiyana nasamarondo acho kuti wakamboenda hamutaura kuti hamuzika imati makabarirwa ndokati tichaziva kuti Saka alright. iye wakapuwa lendi yamuri kunetsera nayo ilendi yangagara ine baba wenyu here kana kuti ilendi yanga iri yamarondera ndeyababongo samarondera saka uri mugano saka marondera uri mugano wamarondera kuti kana uri munda ugoiswa mugano waiswa mugano kuti kuna marondera uku kuna mandiwanza saka uri kuti here wekudzika paakapiwa namarondera wabva ajamba kupinda menyu wajamba wapita marondera oni marondera acho hatitozivi kuti uri kuti wakaenda kunya majura muna 1982 papera kuno uyu akapiwa nani sabhuku akamupa ndiani ndo zvikunesa kuti sabhuku akamupa wacho iwora saka iwe zvakaona apo wakatautwa ndiani ndakatopira dare kuna masabhuku akauya rini akauya rini ivopa pamudei papapo gore rapera ino ndikuvatanga kuchira mafundo yauti ndi 45 years ndiripo kunyepero ndipo babu mune makore makati kunyepero ndipo ingane 62 here ndati mane makore makati muripo imi makore ekuzvarwa mune makati 62 minus
46. Ine 60 years. Kumarondera akaenda. Mamarondanga vakapera gondo anozodzoka vaenda kunyama matura. Ndiye saka marondera ndiye akakupa. Zvakati Saka uri kunyepa. Marondera akaenda 1982. Iwe uri kunaka 1980. aiwa Wati 46 years. Which means it's 1980 to 1926 ndo zvinokupa chii. Asi marondera akakupa akaenda 1982. Iwe ngoto wapokati. Iwe wanga wapokati. Iwe. aiwa chakamiri Simkai. vakapera hondo yakapera tikwanyamakubi kwamushongweni wana marondera manja wakavati sisi kwanyamai hatichadzoki vavati sei vakaenda kunyamajura watati munhu inda pamunda ndimaronda ndimandawazo ini muranda kamanisa bhuku sekuti wauyu ndiyakati isa bhuku gume mabhuku kozi maronda angari mupurani ramabhuku Tatilendi makapiwa ndiani mukati makapiwa ndimaronda. handi inodaro be uyu ndodaro ini ndakana kumanisa bhuku Iyi makapiwa ndisabu. sabhuku sekuti wauyu Sabu yaikupa seku palendi yemunhu aripo. Wozvinya kuchivinza sabu kakupa 1980 ka. Marondera akaenda 1982. Saka yaikupa sei paine munhu. vakapana munhu vakapurwa chimati uyu marondera wakatawa kuna sabhuku kuti ini kwanyamai hachadzoki ndakunyamatura saka mindi yangu yamakumenye sabhuku sabhuku ndipavapabamomani ndaiye Iyo wanga uri kubvepi. ina ndakabata akabata ipopo Ipopa. ipopa ndikotene chiwe Wakabarwa ipopa. ipopo ndikotakabawe Saka uri ipopa. Une makore makani. sikuze tu Une 62 years. Saka wakabarwa wako uri 62 wabva ku 1980. Iwe. ndakana hondo chakamiri Bambo mirai bambo musadaro ba. Mati makabarirwapo. Ndizoka. Ndobva ndati mune makore mangani? sikuze tu Mune makore mangani? sikuze tu 62. Mukati panzvimbo apo maapo makore mangani? 40 chi? 46 kuri muna 80 Saka makabarirwe. ndakana urima Virai kari bambo. Aya. Mambo mazwa mvudzo wangu. Mazwa mvudzo wangu. Maera ukwero mvudzo. Ndikute mvudzo. Marondera akaenda rini kuminda mrefu. marondera wakasasa mkibi 98 saka Asatopera. 19 chi? 8 akasasa mkibi Imi makazvarirwepi? ndakasara kuti kwanyamandi pachi Kupa mangu makazvarirwa ndipamwe. panzvimbo yetuma ndikotuloka Ndikubvunza. Akuna zvinhu zvebongo. Muri kuona zviri kuzotora. Bambo. Zvandikuedza kutora muzoona here. Ndabvunza bambo. Mune makore mangani muri panzvimbo? Mune 46 years. ndiurima muna Mune 46 years. Ndizoka. Mune 46 years. Muri panzvimbo. Marondera haana kudzoka kubva kukipi 1980. So it means we cannot talk of any period before 1980. Because zvinhu zvatiri kutarisa pazvese zvakaitwa after post 1980. Anizvo imi mati marondera 1980
ndio pakaenda kuti kumenda mrefu andika ndo vamatopiwa imi munda nasabhuku 1998 anditi mapiwa imi 1980 anditi mobva mabariwa ipapo Asi muda manja ndio tadi mtaka tawa sensa manja na asi ndio wakali man ndio mwili ada tano kwa muda kwa kwa wangi alright tau muruzanya chipaidire baba ndiye kuti muridzi wemunda wamakazopiwa akasarenda munda 1980, which means hatisi kutaura nezvenyu before 1980, tiri kutaura nezvenyu after 1980 because munda wakasarendwa 1980. Kusvika pana 1980 munda wanga ine muridzi marondera. 1980 marondera wabva ndaona minda kupi kunyamajura handichadzoki. Sabhuku ndobva achipa baba wenyu sekutaura kwenyu. Ndizvoka? Ndizvo here? Ndizvoka? Ndobva tachibvunza. Imimi makatanga kushandisa munda urini. muda ndakatawa sensa ni 1980 wamanda wabere sakaita yeye kisha na wabere ndakura wabere ndasandasha na wabere kwa mdewe Maigare epi 1980 maigare epi ipo baba men akusukanya mende ndikanya mende aiwa izwe baba ndati 1980 pana monde maronde andizvo murizvo saka imi muri papi apa kana marondera ari ku 1980 ima muri papi iye marondera uripo apa but asi minde yakati chimanjika right wanhu wakabuda mukipiri 1980 saka 1980 imi mamuri kukipika tese namarondera tese saka mamusipo saka mamusipo pakulina na bawe bambo Mamunda. bambo tati vanhu vakabva mukipi 1980 meaning kuti kudzika namarondera wakabuda mukipi 1980 handizvo asi kudzika anga asina chiro akanga aine chiro ndimarondera ehe marondera ndopatiri kuti izvo kudzika akuda mukipi handiti anga akuda mukipi arimboendepi because wanga uri mukipi wese namarondera marondera achidzoka panzvimbo pake iye kudzika paakabuda mukipi wakanangepi panzvimbo papi because apa 1980 ngepamarondera apa kwamamurunda anga ndeepi mimi pamatebedu Murikona munhu. pamatebedu matsebedu ndi ndati pamatere edu pamatongo matombo api manje matombo enyu ari papi because kana ona murusa mutora pamutisa ngatisa waste time matombo enyu aripi patugaiduzi so does it make sense Because aisha makore ari pakati. no 1980 ndiya. izwe bambuka hakuzutiba ndo panobatwa utsotsi hwacho Yes. Aucreator. ndo pane umbavha hwacho uda kucreata situation ndongoti paite but zvisingaiti Awa. bambo mapiwa panzvimbo apa ndepamarondera up to 1980 then uya ruclaima kuti matongo awo
aripo papo pamarondera apa pawapiwa nemarondera 1980. Saka matongo acho ari papi amarondera? Matongo atutaura nezvawo apa ndeyamarondera. akatongo ba munda changamiri wafuni changamiri uyu munda maronda waigara kubi about 3 to 4 kilometers waidzika kuti korima papatsamusaka kebama yakayiminda izwa bamba zvamutaura whether idombo remba kana kuti munda. Tiri kuti dombo remba nemunda ndezvamarondera. Tiri kuti whether arubva 20 kilometers away kana 3 kilometers away ndiye muridzi wechii wemunda. Whether pamunda pakawakwa kana kuti hapana kuwakwa ndepani ndepamarondera. Andizvo ndosaka ndobvunza kuti 1980 wacho izvo pane pamarondera apa. Ivivo pako pauri ndo pane matongo yenyu ngepapi? Because marondera iwe kuti uzopiwe munda nasabhuku wakapiwa rini? Which means imi makazopiwa munda marondera adii aenda. Saka dongo rondinyepera kuti wangaine dongo apa nderipi? Ipi? ipo paparonezerwa kwanyamaendi anobara inanobara matongo amarondera baba gara bedu ndosaka ndikuti nyaya iri apa kapane zvinhu 2 zvautaura iwo. Une matongo enyu kwamaigara imimi musati mapiwa lendi yani yamarondera. Ndosaka ndikubvunza kuti kwamaigara imimi musati mapiwa lendi yani yamarondera ngepi? Maigara epi? Mavurudza ndiko maigara ndo kwenyu. Ndikuti munda mazoba handisi kuramba kuti maigara mavurudza, asi ndiri kuti munda wamarondera makazopiwa muchibva kwenyu kwamaigara. Marondera aenda, hamuna kupiwa munda pamarondera achiripo. Dai marondera asina kuenda mudai mungori kwenyu kwamamuri. Ndo pandobvunza kuti kwamamumbori ngepi? Mamuripi? kumwowo kusiri pamunda wangu izvozvi panzvimbo ipapo pari kweri kunani izvozvi kumatongo ikoko ndori kumatongo ikoko ndori kwamarondera futi nyaya yakosha mwandeye kuti makamboziva kuti marondera aenda. Saka effect yekuti mamuri next door mama kufunga kuti ngatichibatsirawo nemunda wake wamarondera uripo wamusina kupiwa zviri official. Makazvipa munda wamusina kupiwa, makabatanidza saka manjika manje inimbuza uroba kuti pamakore 45 aya takashatisa munda awakanonyarara. Munhu anokwanisa kuenda kudhorobha baba, awakatama vanhu vanokwanisa kuenda kudhorobha ku 100 years wodzoka wosvika wotaura nenyaya yechii yemunda wake because haana kupa munhu ngepapi. Zvekuti wakarimapo 45 years hazvikupi ownership. Uri kurima pamunda for 45 years asi hapasi pako. Muridzi wemunda wadzoka kumunda wake. Saka usati taure nyaya time panyaya iyi haina kana basa. Zvekuti wakarima 100 years wakarima asi hapasi pako. Iwe murume akaenda joni for 6 years iwe usara udana nemukadzi wake.
zvakureva here kuti nenyaya yekuti wadana naye for 6 years wamukadzi wako saka murume wacho akanzorwa kutaura kuti hasi mukadzi wako kuti adana naye for 6 years ndio mhosva yakutori nayo kuti wakudema chinhu chisiri chako mira pane imwe nyaya ndambozwa mira pane imwe nyaya ndambozwa iwe wakambosunguka nenyaya yembanje makore mangani 2 years saka iri maiwo mujeri ndiya ipo pa ndio iri mepa iwe uri mujeri okay mukadzi wako uripi asari okay aiwa hanchadamunira zvatakuita panapa because nyaya yenyu ndekuti 1 pawakapiwa nasabhuku irovo sabhuku akakunyora mbuku izwa kushamani saka zvautotaura ndinge pababa iwaona chaunotoziva ini baba ndakakamanda ndine 16 years une 16 years ndati ndichimwapama baba saka uri maina akaona chaiziva wanga uri maina baba wako ndikakakureta wakabarwa rini 1964 izvozvo nemakore mangani 62 right wati wakagara apa une makore mangani ine 16 years 1980 izvo wakaba wagori wagona asi manje zvinhu zvangu uri kuti ini nadoni besting yekuti azi ndandiri mudoko baba vangu ndiakaita baba wako paakafa akasiyawo chigarapo pakava kukairika nodunda uyu munhu atakazivachi ndimai kana iwana marondera handipapa pane misha yangarimina misha yangarifundisa samwe imimi muri kugare pini unyeko handiwemba urobvunzo handiwemba munogare pini kurupinda saka uyu mumwe zvakaruma all this time mamuruti chii kubva nguva yehondo yacho 2018 hapana kubvira pamborimwa akatoparima ndimbuya mbare achitokumbira ana baba kuti ndikumbira kumboparima mbuya mbare ari pimbira mbare ndiye chida mari saka yakwaitishwa kuti uyu munhu anobvira muparima nomukororo wavo futi pambari ndo wakaparimeka uyo anobvira kumboparima saka hazvina problem atamabvira muparima nditi ko izvozvi pane chii hapana chituri kwatinoisango anga atochera mabhanana pasi pemiti zvara pane kuda kutotanga kutozvara mabhanana
twaida wasitokiliya munda wacho mabhanana atobata repasanizita ari yake ngozi sabhuku akanga atomuta kuti mira apo asi anga achienderera mberi nekuda kwekuti wanga Nina. Sumuka Nina. Ndi mapenzi mkuu. Okay. Matanda unya. Inasa na mtu. Kana ansa ndo mvuza kana chi. Insa ndo chidi ndo mnatana chi chokwadi. Ndo mvuza mshoma cho. Dati izozvi pane chiko panzvimbo. Panzvimbo apa pakasima mabhanana vambobvawo asi izvozvi pane mabhanana aripo. Ini ndo ndichadi kuti. Akasima pasi pemiti. Asi pasi pemiti. Hapana kana miti. Miti hapana pa munda wakagara torimo. Asi pamwe zvimovha zvakangodini zvakangotungirawo zvokokura. Zvimusaizi zvindorere. Kana pamakambotuma vanashumba vari kuenda kuloko iko kumba kwake futi wakatopawana pamuta ucho. Hapana miti unoita wapange musi. Eyo, hazvinezi ichada kuprova ichokwadi. Asi kuzoona kuti kwazi pane kuganoka. Pane kakowa karipo. Minda yavo vamasikabiri kuziva. Baba wavo ndiye ndipo pane mai pazipa. Ndiangati avatata ngokutagurana. Pane tuta wazvo. Asi baba wako yanozera kubari pano. Kombuya. Asikagwanga kuziva. Kombuya bari watawo. Yambari vari kumunyepera. Kwezi ndo vanhu vanenge varupesana vari kwazi. Ndinewo yakazoda. Saka mbuya mbari anongera mbari. Haana mbari mama. Asi pane vazi David mbari ndiakambopapiwa ndimukoma wake because arori maraisi. Ata zvokutokumbirawo kuti vazi. Wati zukora? Pane anonzi David mbari. Akapari maita sei? Akumbira mukoma wake. Asi mukoma wacho pasi pake. Pasi pakamufuranisire yedu. Akakumbira mukoma wani. Wao, asi mukoma wake pasi namba, pasi pake. Izvo makaona kuti mukoma wake aisa munhu pasiri pake. Imimo wanidzibva madi. Ndipo wakavhata kakuenda kuti, wakavhata kuti na mukoma. Kwa Major Street. Nenyaya dzacho dzekuti dzakatangira. Ukazi chi kwa Major Street. Busa ndo bale. Jinsi madanza ndo. Ndi mukoma wake. Wakana mboro ndo imai baba. Ani macho. Abuyo mukoma. Matika bhozga iyanga ida application yakaitwa na Major Street kai. Na gift mandwanzira. Achida kutobvisa mukoma kuti asati meko. Uyu tasari mei this is 2021. Awasi wakamangarira. Na gift mandwanza. This is an application for eviction that the respondent and all those claiming ownership through him be and is hereby ordered to vacate the applicant's farm situated at Rupinda, Secondary School Box 3531, Mafuza Village, Chief Mtasa, Hauna Mtasa. The respondent opposed this application. Wakaopoza kanzani Chapson ndiye Chapson ka but kaisha makataurwa na Mrs. Takati Chief. Mrs. Takati applicant used the wrong procedure. Matter is referred to trial. Makaenda ro trial. Mumoga. Amna did trial. Yeah, not did trial.
saka mafunga kuti zvopasina date 12 mani mawina saka kuzi nyenya inopera ke inopera ke kusaka senyo vazotora ndachimuzeko iwe nyaya inopera aiwa ndosanotora kuchimuti mutorera ndikauya yakafunga ondomuka aita zvaita isipose nyaya yacho haina kupera saka nyaya ida kupera nyaya ida kupera haina kupera nyaya ndosaka muti afunga izvada kufunga anokuitawo zvavo arina mazora makazivisa nyaya yenyu mashandisa rokuti procedure ndigift anditi saka nyaya inofana kuenda kutrial ikaenda iri kutrial haina kuenda saka iwo wakaita sei wakabviswa panzvimbo izvozvo iyo zvabviswa saka ya 10 yako yekusungisa saka wakusungiswa saka mtakuta manje wakumana rudziranikwawo musani chipiri saka pamunda ipapo musi chipiri nemasabhuku machi munhu wese anoziva nezvechii nezvemunda yawo nevawakidzani panzvimbo iyo then from there mozodzoka topa judgment